Mazuva apfuura ndakasvika pachikoro chikuru panodzidza vanhu. Ndasvika pachikoro chikuru panodzidza vanhu, ngatirege kusiyana nekuti ndekupi. Ndokubva ndapinda muparking, ndomba ndapaka. Ndaida kutora mwana kuti tiende kumba. Ndirimo mumota, mwana asati asvika. Ndomba pasvika vasikana vakatsvinda vechidiki. Ndomba vanoka padhore pahwindo remota yangu. Ndomba ndavhura hwindo. Zvikanzi izvo mabatsirwa here. Ndikati izvo ano munhu wandakamirira asati auya. Zvikanzi mune wenyu amuri kutoda kudhara. Ndikati ko imi mumbori vanani? Zvikanzi atiri vana vechikoro panapa, asi patinenge tichitoita while up time tinogona kutomboti tibetserane. Zvavakanga vachingoreva ndezvekuti zvewe available kuti tivate tibetserane kana vapedza vozodzokera kuchikoro. Ndokubva ndachizvibvunza mubvunzo kuti zvino kare kwaifungidzirwa kunzi kana munhu achinge afunda wangwara, ko zvinofamba sei kuti izvo pama-highest institute of learning pane vanhu vari kuita basa riri kuitwa nemunhu asina kufunda ari mustreet? Nekuti ukakwidzana second unoona vasina kupfeka varipo, ukafidwa namazowe unoona vasina kupfeka varipo, ukaenda pane bhawa rega rega unoona vasina kupfeka varipo, ukaenda murodhi dzinobuda kuenda kudzimba unoona vasina kupfeka varipo. Ende iko zvinezvi havasisiri ikoko chete, ivavo kana uchida anenge ari kuchikoro unopfuura nekucollege unoona vasina kupfeka varipo. Zorevei? Zoreva kuti asina kufunda ari kushama, asina kufunda ari kuita upombwe, akafunda ari kushama, asina kufunda ari kuita upombwe. Zvoburitsei? Zvoburitsa pachena kuti kufunda hakukuseparete panyaya yewisdom. Kufunda kuri kungokuburitsira pachena kuti wakuita zvinhu zvako ete level inoda maths, asi kupusa kwakangofanana. Saka hama nehanzvadzi, ngatisirane pachena chinhu ichi. Usafunge kuti kana mwana aenda kuchikoro akapasa maths dzake nephysics, ari kucollege achiita physics, zvinoreva kuti mwana iyeye akachenjera to make choices dzinoburitsa pachena wisdom. Education newisdom zvinhu tu zvakasiyana. Unfortunately, mundiregererewo pakuti vana vedu vazhinji, the more they learn, ndo pavanonyanyisa kupusa. Paunomutarisira kuti arongeke, ndo paanotarisa kusarongeka. The more they make up, the more panoita deficiency mukati memusoro. Kufunga inenge yatove problem mazuvano yekuti kana tichitoda kuti zvitifambire, let's go back to the basics. If we don't do that, nobody will think.